nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Uyai nemboo dzenyu chitupa nemari yedare. Kutaura izvozvo nditapiwa achitaurira kuna Rogers naCosta. Ukamenyu wakamira sei? Iwe Tapiwa unenge mudida. Ndiona baba wangu. Ndo baba wakatibereka munin'ina wavo. Alright. Tinzwe chanetsi pasere chamani. Ini chadinese ndine munin'ina wangu ari kurwara. Munin'ina kwandiri urwere hwakasvika muna October. Anonzi ane munin'ina? Itai Manjo. Itai. Okay. Taurai. So urwere hwakasvika kwandiri muna October. Asi yanga abva mashure ndo pakutanga kufamba kuenda kuita naye. Kusvika ndofunga mwedzi wega ini ndinogara kuCholocho. Iye anogara kuHarare ndichimutora. Pakufamba kwese kwendaita ndinenge ndichingonzwa kunzi ndiwana baba wako. Pakupedzisira umwe akapedzisira kundibatsira akazoti ndamboedza zvino zvandakuda enda kuti ndiwe nesimba enda nenyaya yako kuna mama vako kuti zvinhu zvangu zvindifambire ndo mauri endaita changamira. Okay. I think pangoda chiremba ari kwenu? Ari kwenu? Edzai mazikani. Kufuna mazikana kuti akasike kwenu. One chiremba kuti auye kuti muende kuSenzuki. Zviri kutaurwa izvi. Mambo. Mwana ari kuti anoda kuti akafamba ari kuona kuti zviri kubva pamuri imi wabereki. Saka taakuti mumbondoonekwe nachiremba. Taakudaidza chiremba auye. Saka mumbotimirei muri panze apo tichimirira kuti asvike. Anditi. Pamusoro yemama. Nyaya yekutorwa nemwana idzi inyaya yawakutisangana nayo wari pamwe chete. Asi ini kugara kwese handambonge ndiri munhu akambosumwawo nekuzondomuona mwana iyeye. Pane zvandaziva. Mukoma wangu wandiwe ndaionana nawo waizongotaura kuti ndobva kuHarare mwana ari kurwara. Kuti kurwarawo ini ndaitorwarawo kuti ndiri kubva senyaya. Saka imi pamakanzwa kuti mwana ari kurwara ngokuti hamuna kusumwa sei imi muri kutotaura mega kuti makataurwa namukoma kuti mwana ari kurwara. Ndiyatowo mabvunza. Ndozvangu wataurwa kuti mwana ari kurwara handiti munhu ane konzeni nemunhu ari kurwara mwana ari kurwara. Wachibvunzisa kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei, huri urwere modi mubatsirana. Saka imi mamutoda kuti mukoma wenyu paurubva kuHarare utaura kuti ndiri kubva kuHarare kune mwana ari kurwara. Maida futi kuti waya wazokusuma imi. Kusuma kwamamuruda kwakamira sei? Masumiro. Iyo akutaurirai. Nezvinenge zviripo zvachoka. Ndakangoona kuti inyaya iyo vari kudini vari kugadzirisa nevapwere inini pakati pazvo. Aiwa imi dare remumusha harina kumbonzirabata imimi kana kuti rabata chamuri kutya chii? Hapana. Saka hamusi kutya katoona akatiri pamwe chete kuti tichiona kuti zvakanaka hazvo. Saka momboti bude henyu tichimirira tichiremba adaidzwa. Angangotori about an hour kwaanobva. Nyaya iri pamberi pedu yaenda kuSenzuki kuna chiremba Makwira. Chiremba Makwira ati munhu uyu ndikupona kuuya kwamaita pamberi pangu idare rekutaridza kuti muri vanhu musiri kufamba mumwe chete mune kakunongedzana mune kakufundirana karipo
asi kakufundira nakaikweka mamurunongedzira akarewa rubokagara pakati wemagirazi zviri pakati kwese unofamba nekuti baba vanobata asi kubata kwawanoitwa ndodiwa anogona kukatsika kosendi kubata chikonzero chiripo ndechekuti baba wakadaidza chireza pamusha pavo ngawewe sina mhuri pakati vachiedza kuzvipira musha wavo zvakasanganisira nezvinanga zviri musha mune nyaya yemachira machira iyayo anofamba zvakanaka vana baba vakati noiso tikuziva nyaya yetsvimbo machira atangopina nezvavo kubata makaita zvinhu zvochiedza kuratidza musha zvakasimudza zvakawanda zvekuti pamuda kufamba imimi unongobata nyanga nepapeti pacho unongobata asi mimi maroke muchida kugadzirawo musha kuda kupinda musha wenyu baba vakusvika kuramba daanenaachiregawo musha asi mukomana nemashure anototeredza azoti chiremba rutoziva akauya masikati machena akangosiya mwaya kuti paakamba kana chiremba wangotendera maaiva ndoziva chiremba kati kweti handii chiremba notaurazvo chiremba baba wanokaunzika asi chiremba akauya musha akasiya ndo akasimudza nyaya iyi izvozvo musha wanasikana wakurarwa imakomana musibata chioneka kana iwo wanasikana musibata uchioneka ichira kuti pinde musha tigadzirise tichatigadzirise vanenge akaita zvomusha pakazoita mubvunzo wazobvunzwa nemukomana wavo akati no chiremba mapedza idare rego chiremba angati musha menyu dare rakanditendedza ndikapindamo ndoda mombe mbiri kuti ndikubatsire dare terenze akazobvunza kuti chiremba toda kubvunza here musha menyu mune nyaya yekuti mune mwanasikana akangoenda musha tasvika makore anosvika 8 kuti shamisa vana baba havasimbosumudza musoro kubvunza kuti titsvagudzo kuti mwanasikana uyu aripi uyezvo mupenyu here chiremba akati mwanasikana mupenyu kuenda kwakatoita mwanasikana kutokundikana kwekuzvizvitira matare nokuti auzozoro musha unomira zvakanaka pakangobata dare iro bedzerezo zvakanaka unoona musikana itosvika mupenyu nokuti ari kutofambawo achinzwa uripo wemusha ndomusvisa murunzoro wamusha mwana wenyu mupenyu ari ndo mamuyaita dare handizivi ndine zvandawedzera here kana zvandasirira kwete izvozvo Saka munobvumera kuti auye chiremba chendikuda mambo ndechikuti upenyu uswatuke. Right, vanobvisa mombe mbiri, one kuna chiremba, one kudare. Yondoitwa dare iroro. Munobvisa rini? Ini 100 yemachinda ndekupi kwenyu kwamunogara? Pangorima. Pazuze. $50 yepetrol yekuti wauya wana chiremba. Iri mari 350 700 pazuze. 700 plus 150 which is 850 iri mari. Dziri mombe dziri mbiri 2 ne 150 alright. Saka ini ndati ndambenge ndichitaura nayo wana baba wacho ndiwana samatanga ndavakumbira kuti wati umwe chete mombe inini pa 150 chero ndobhadhara basa sao yari njiremba kana nasi right wati matanga wawirirana nazvo. Kuna baba ndawirirana nawo, kuna baba mnindi wangu asati wawirirana nazvo kana waine chekutaura unogona kutaura hawo. Ini ndaingakwanisa hangu mari amwe 350 okay. Ngomba ndina 350 zvakanaka. Saka yarini munayo mari yacho handini iko zvino asi kupera kwemwedzi nasi 24 toapa 1 week Saturday inoya musi wa 1 June oya 1 June oya 1 June okay monyora 1 June okay 350 all right it's okay dare ratanga kupinda rere all right mosimuka saka Friday 31 mounza mari pana mombe anozondotorera ikoko chiremba but mari mounza 150 ne 350 yayo
Zvakanaka. 150 kubva kwandiri. Okay. Unosimuka.